kunoku last week iyo chitaura nenawe yetsamba ndini nodani mwamukali godi mwamu mbana ndakava naye amwe ndamudza kuti ano iyo sasawo yako yetsamba chii saka dakuningira nazvo zokutira makambopiwa ningirikini bepai kuti ndeyekuti iyo zvakaitika ndezvekuti takavaya panapa ndobva tapiwa nanzi namambo endaine vabatsiri vakaramba kudini pamupangwa pasvikwe mwana ndobva azoti ano kusvikira kumba kwangu ndobva taenda kumba kwake nachiremba chiremba ndokubva aita zvaakaita kutaura kuti haana kuda kutaura kuti bobe kusenda ngotora nguva yakadii ati akazoita zvekutofonera nemufana weyama nditiudze tinzo kuti bobe kusenda yawaisa inotora nguva yakadii ndipo akazoti hainotora 2 months saka 2 months ndobva tichanzwa kuti nezvakamira sei ndobva tauya kuno baba vana kuuya tichida kuziva kuti zvawakadzoka kubva kwavari kutonga kwatakaenda iyo baba ava nemupurisa ndakazobvunza kuti inini handizivi kuti simba ravo rekuti wasvike wape munhu tsamba yekuti adzoke kuchisipo simba racho wane simba racho here kana kuti bandera mambo pamusoro nyaya yakambotongwa munhu nemwana wababavo nemi muripo nevamwe makati wandei sifasi mwamukandeu ndini amoni mwamukandeu amwe ndiyo makati hakana ndiyo basa wakumanza kusawa yavo imi mani makamboenda kwamajestri ira izvi takaenda kugadzisa ini makaenda kwamajestri handina kuenda nyaya yakaenda kwamajestri sandredi kubva yaenda kwamajestri izi pepa iyi yakanzi in the Majesty's Court, case number P3425 for the province of Manicaland, in the matter between Sifas Mamuka, applicant, and Amon Mamuka responded. Ndiye wanalipo. Vapanzi court order. Zakataurwa court 23 December 2025. Before a worship, Mrs. N. Muchineri, pamberi pake Changamire M. Muchineri, it is ordered that ranzi issue application is dismissed with cost. Zvichemureri kukadzana kwenyu kwamakanga maita kwakaonekwa kusina humbo kuri kwekungotamba kungonakidzwa kwatsuro naguru saka zvese zvaita zvaraswa pasi muona zvichireva izvo kuti inimi hamudzoki kudare kumwe riri pasi pamajor street mukupanzwa riri pasi pamajor street saka hatikwanisi kuda kushandura zvakataurwa namajor street rimwe dare ramunotokwanisa kuenda rekuti nyaya inzwiko inenge itori high court because isusu tikada kuti titsikinure mukuru wemajor street pane dare rimwe mukupanzwa mukuru rakatodhindwa saka nyaya isusu kuti titoinzweka inenge itori mhosva pamberi pamajor street because muona nemajor street akadhina achiti dismissed saka ime kana musina kugutsikana nezvese zvamuri kuitira next step yenyu kuenda kuhigh court mapanzwa ati agiwe pepa pepa ira hana kukwana mapepa baba ava vakanga vakumbira peace order against Amon kuti Amon ari kuti n'anga dziuye kumba kwavo saka pavakaenda kundoaplya peace order yakaramba Lambert Street zvichinzi endai mundoite zvakataurwa nachief usati kuti mapepa hana kukwana pepa racho riri tiriwere unonga wainawo ndimo kamine mapepa kaya saka kana papepa yaasipo right hatidi kudaro hapana pasingapakanyorike
ndinodzokera futi kukoti munoti takarasana mirai toda kuudza izvi kuita hatikusevga nemakuhwa nehese wanodzokera kukoti wonopiwa kesi nhamba yenyaya iyi towerenga iwe hausapoti saka tati izvozvo pasina pepa rekuti tinowerenga zvine izvi zvamajestate hapana verdict yatinokwanisa kupa because pakanonzi application is dismissed with cost. Saka kuti tione mapepa akakwana wanodzokera wanouya nemapepa wanoenda kukoti kana inini kuti case number yedu iya P3425 tikofukoti anobva kupai mapepa mouya nemapepa akakwana toawerenga because zvekuita kunzwa kuti hatidi ivo hausikusapota teerera wachitaura nyaya iyi yakatongwa muno mudare paida kuendwa vanhu nen'anga uko nachiremba ndo patakamira ndokunga paitwa peace order yazouya nemaresults mudare muno ndo pakazochiendwa ndo patakazochitonga dare iri ndo patakazotongwa muno after peace order yanzi chii imi dzokerai munoite zvakataurwa nachief ndo judgment yakabhoko yakanyorwa kuti dzokerai munoite zvakataurwa nachief kudare ndokuti nyaya izotongwe munomu. Saka tati mudone kuti tizvinzwe tofanirwa kuwerenga kwete yese ngavanotore judgment iuye toiwerenga noti yese is biased because tinonzwa makuhwa mangwana hapana anozomirira kuti ndakazvitaura it doesn't take years or months kungoenda chekuti tipei judgment rouya rakazara rese agreed part anouya naro toriwerenga pano kwete kuti koti tinotora motion kuita setiri kusapota kana kuti isusu tiri kuda uye judgment yacho tochizwa kuti yakanyorwa kunzi chii namagistrate hapana chisose chawaita kuti wakarasa rimwe pepa still imi munonotora judgment towerenga zvakataurwa namagistrate iye anoenda anonouya nayo bati iye amoni anonoaplya pepa iyi ouya naro uno rese rakazara toriwerenga hatidi kuwerenga tinoratidza kuti patowane chishoti ine chisoti kana riya rengwani taitaura kudaro kuti kana iinaudisana munofanira kukwira kuri kumusoro saka uko wakanga wakuri kurivhesa kuti idzoke kunoku vanotokupai pepa rakazara noti hashoti rakazara rekuti tiziva ndokuti tingangogamuchira zvinhu zvatongwa uko ivo vanenge vaisa mutongo wavo isu tozopidigudza hazvishandi uyezve takadaro ndiri kuona makagarapo nababa pabwe namai pabwe handina kuziva kuti ndidzo maprofita akanga ari kweri kana kuti kwete nekuti tida kuenda nenhoroondo yenye yakasununguka ndiyo maprofita acho kuti purisa akatowakauya kumba wakata kusunga sapabvomudikana kudari awa kati sapabwe avaratibanura pandini saka nyaya yacho zvinonzi sapabwe zvakamira sei ini ndii ndinoita zvekurapa saka zvakamira sei tida kuonzwa nyaya yacho kuti yakamira sei apo makaenda kumusha kwababa makamurumisire nababa takaenda teise nababa nemurume wangu tatisusu nyaya handinowanzwa ndabvunza kune muprofiti anoti ndinobata zvese vanoshanda uzinata vanoshanda kuminhombo kuprofita saka zvamakaenda kumba kwababa pano zvamakasangana nazvo zvamakavadurira pachena kuti vagutsikane sababa wemba ndizvoka isusu tati hatisi kuda kuti tirwisanise imini muprofiti nababavo nehama dzavo aiwa tiri kuda kuenzanisa saka kuenzanisa kwedu katakaitonga pano mune zvakanaka-naka imamusipo wakabvumirana wabavo wakati ndazvinzwa ndakuchena wangadai wakati muno mudare hama dzangu ndine muprofiti wandakaendera saka ini ndakuchiti ndiende kumuprofiti ndotora muprofiti wangu ogara wapo otipawo nhoroondo imuripai
zvisina kuitika but izvo ndakutoona matouya maprofita acho mapurisa akauya kumba kwedu akatumwa naye vakauya mupurisa vakauya vakati tatumwa kuti timuuye kudai ndio wakasvika kumba kwedu vakauya kumba kwedu taurei imi muchataura mirai zvinoenda mirai ndoda kutaurawo ngenyaya yekuti pabwe ine ndine mai wamwe pabwe uyu amwana akataura kuti baba akadaidza pabwe paumba pedu aibva aita mhiko paumba saka manje baba aibva ati wazwa wakaunza ng'anga baba aibva ati handizii ng'anga ndinongozwa muprofiti aiwa kwaya nomuprofiti ng'anga saka baba aibva aningirika aibva ameno iwo warumbuba munini wawaya kuno masondo apere sisi wanombotitaurira kudare kuno waibva wataura takazona mupurisa atoti katende mwadaidziwani pabwawe saka mai pabwa wacho nakapabwa wacho ndiwawo inini amoni mwana wangu chaiche ndakabereka ngechipiri kubva kune kutanga tinangotenderera imini profiti muri kunzi nezvo makaisa mababa paosha ndo nyaya chai ikupoti kwei kunokuda runzi munezvo makaisa ndio chokwadi iyo pamusoro wenyaya iyi kai namboda kuitaura awanyibva aipindira nyaya nyaya iyi pakaiwa changamiro kabva ati nyaya handikwanisiki vana babawa baba vakabva vaenda kupi vakabva vaenda kunyanga paibva vazoya mapepa acho achiti ngaidzokere futi kupi ngaidzokere kuno mamusipo ngaidzokere kunoko ngaidzokera kunoko mwana wawa baba akaramba achipikisa nani nababa wake achiti baba imi makauya mukatora ameno karere kana kuti chii mune muprofiti wenyu mukamubatisa mwana iye kuti takura kahari aka uende nako kupi uende kuhameno kuti kakacherwa papi aibvata kuti rekuzeni muprofiti wacho ndiani vachibva vataura ndimamazuva anhasi saka imimi ndimuchagona kuti mutsanangure kuti hari yacho nezvimwe zvemakavapa babawo pamusha pawo ndezvipi ndamona choda anga ari paraita nezvechiki tase munhu ada muno saka zvezvi zvekuti zvekoti zvekutaura kukoti wanga watobva baba paimakaziva muketi pini mamusina kubva kukoti wanga watobva kukoti achidzokerai kwani pachangamiri ndipo kazonzi imuchitsvagai munhu iye akaprofita wacho kuti ndiani saka imi mama waimi muprofita imi muchitsanangura manje kuti ndakavapa hari ndikavaiti zvakati nezvekuti zvikuradza mwana wavo iye baba vakauya kumba kwedu vanidambudziko rekuti uye muti utaisiriwo zvinhu zvipamba pamba ndida kubatsirwa ini ndoita zvemweya handiti zvechiwanhu asi tasvika pamba pawo ndakabata dare ndikati baba mamuka mumusha menyu handinetinoramba ndichidzokera kana zvikaita mini yezago ndodzokera zvandakataura mumusha menyu hamune dare risina kumira zvakanaka mune dare rezvinhu zvokurombwa mukati memusha menyu mamamuka zvisina kuita sezvabhadharwa zvinhu zvekare zviri mumusha asi ndida kuita sekunomisa mhepo kuti imi mugare zvakanaka nemhuri yani yenyu ndibva tavapa mvura dzekumwaya pamba nekucherera pamba mvura ndo zvinhu zvandakaita saka ndauyakuitinisa ipapo kuti zvaakunzi kwai muprofiti akadai muprofiti akaita sei zvipi ini ndakuda muteyo manje kuti pamwire munhu akati kana pane mhiko ndakaisa mvura ngapangaamwe muteyo ndo zvandakuda ini ngachimwe muteyo kuti mvura idzo ndakaisa kana tichichinja dzoita chimwe chitoma aiwa ngatitangire ipapo ndo zvandabva ndakuda pano nhasi ndo zvandabva ndakuda pano nhasi handakaprofita zvandinodzokera nhasi ndikaprofita kuti mumusha mamamuka hamuna kujeka mune mhepo dzakabatwa nevakuru wakumusha mavo wani zvawakabata zvavasina kubhadhara zvinhu izvozvo ndawana zvasimudza mhepo mukati memusha wavo asi mweya mutsvene wati titsike mhepo kuti mugone kugara zvakanaka nemhuri yani yenyu ndichakupai mvura dzekuteya mumusha menyu tobva tasimuka tobva tadzokera asi watochinja wanga kuti baba waprofiti baba kwaine hari hatizivi kuti hari dzanga dzabvepidza kana pai mbiya hatiti zvembiya kati toita zvemvura dzemuteu wekueresa wekuisa munhu mukati inonogara foni saka ndabva ndazvisheya kuti ndakona mupurisa akati mupurisa uyu munongoita nezvinhu akatosvika nditaura baipa ndakatobva kune ndina vanhu vatotorapa kure tikatanga kutochinja kutanga kutouya kuti nhau yakuita sekunobatwa romubheki kare kare yakutaura kuti
mvura dzini dzakadini handizivi kuti mvura dzachaigona kuuya nadzo here kuti unoti mvura macho munini. Asi inini zviriporofiti mune chimakaonawo here chakabata baba uyu? Kwete, handina kuona. Ndo zvandopupura kuti handina kuona maoko make mune chiro. Ndakati ndezvemumusha menyu musha mumamuka hamuna kujeka. Kana mukada kuti tifambe nauyo dare Mwari ari kutitsanangura kuti mune mhepo zvinhu zvakabatwa zvisina kubatwa zvirimo. Zvinhu zvasimudza kutadza kugara kwakadini kwakanaka mumusha menyu. Tikati asita kutsika kuti mugarewo zvakanaka musha menyu tikawapa muteuro yangu. Ana vadombo vandakapa mvura dzemitoro tikachere mugomo. Ndochera mvura ndoti apo endai muise mvura apa. Awa ndiwo tenda ndai muchere mvura apo endai muchere mvura. Pamusoro baba ini mwana makamira mwana here angakati baba wangu ane haki. Takataura nawe kuti isusu Tsamba ndapfiririsa kwenda kwenda yakapiwa ndio natakabvara ndio pana chipo wakati shuwa Tsamba yakapiwa nani ndipo ndakabvunza nini kuti ko ndazoti masinga mapurisa ini anogumira papa vanogona kupa Tsamba yekufika dzimama ngachini Tsamba ina anofundisa ndio ndatakabvunzira panapa zvokuti nevanhu vavo kutaura isi tikazinda kunzvaa otherwise data kuzva ndo zviripo mupana makatoona zvekuti kutatuke papa Saka kaita kuti wauye sei muri kuda kuti Tsamba irivhesi muri kuti Tsamba imimi kuti muri kuda kuti Tsamba irivhesi handikupuma handikupuma here takabva kutombo tatumwana mama endai nomukunini nachiremba handiti taenda nachiremba chiremba haana zvakataura angazira zvaakagadzira ndobva wakuda paya wauya kuno isati sikuziva ndobva wasvika kuno bhatara zvakataura kuti hanzi hanyaya dzekutaura ngezekudhara dzezinguva inei dzakasoitika kare kare but muno mutakadziramba muno kuti nyaya idzi dzatinoda muno mudzidzo toda nyaya dziripo iye zvinezvi noti nyaya dzekudhara dzinodzenzeigoti totsvaka zvinhu zvatisingazivi Saka ndobva wauya munyange ndobva wauya panapa ndobva wanyerwa Tsamba ndobva wanyerwa Tsamba saka tifambisa tafambisa baba regai mirai makata pane nyaya ida kuda apa musatamboto mirai musataura pamusoro eda raiti paona baba mamuka takaenda mwanaka takaenda sekutituma kwamakaita taendako kwaona baba mwanaka dare chekutanga panapa zita rekuti pabwe waiteerera matare panze paaibatwa rakabudiswa nawo wega wana baba mwanaka harina kutaurwa nachiremba. 2 chiri kuita kuti mwana wavo arware iye Amoni wacho sei wabereki wasiri kuchitsvaga. Pekutanga waiuya warume wega wega wasina wakadzi, seizvezvi kuuya kwaita nyakubereka nyakutumbura Amoni wacho rukumbira kuti ngawambotsvage kuti Amoni wacho aite zvese zvaari kuita izvi chii, ndokuti dare rije. Uye zvakare wana baba mwanaka chawanoda kuti inzi go back to sender wandanga ndinaye mupurisa anogona kupupura. Ndakataura kuti chamuda kuti muti inzi go back to sender magutsikana here kana kuti kwete. Nyaya dzataurwa namai ava mai muprofita ava ndodzisutodiwa pakutogadzirwa nevanhu iwawa. Iwawa vanhu iwawa wasutoda pakutogadzira nyaya dzipi vanodare ravo vakatsikwa wabva waitamba izvi. Then ari kurwara kana takuchitaura pakuona kwedu mwana chiremba handisati ndati ndagarwa pane anobata basa. Ari kurwara ndiamo. Amen. Mhuri iyi ngaimbobvunze kuti Amoni kuti arware chii pamwe pacho ari kurwarisa ndimai wake. Babereke handina kupumha basi ndapumha mai wacho ndapedza.
kana muda kuti ibude chokwadi atinono kuiba magetsi ndibude ndiombe iwe tawe amoni kurwara kwake ndimai wake alipo nyakutumbura tinomira takadaiso motsanangurirwa monzwa yapedza dai Amoni ndati mwana wangu wechipiri kupereka ndakaita ni Mungu ndakabereka wana 8 basi Zuta anachiremba kuti Amoni ana utanga zvogumira ipapo ngongoti chokwadi vogumira papi Yemen ndiyo tichokwadi amene ndizvo wana baba mimi musaka kawadzane bamirai muda kuvhara zvakawanda mirai mimi muda kuvhara zvakawanda apo wana baba awasiya wakadaro ungamuona ukana kwa nokusunga ine muda kuvhara zvakawanda mimi wana baba mirai makadaro I'm sorry. Ngatiremekedze dare ndizvo dare ngarikudzwi whether tikagumbusa sei but ngatidzoke pakuremekedza dare ndizvo ine tinosimuka according to munhu anenge achitungamira dare ndizvo tokumbira kuti sikuno kana madaro tinosunga mazvita ndanzwa chiremba nhatairi kutaura kuti kana muchikwanisa imimi wana vakanamuka kana mazvipira mai wauitinisa wakati ichokwadi munyembaire mari saka mwana baba wacho muri kuda here zvataurwa neuyo kana kuti chiremba ari kutaura zvemanyepo wobva aita chivanhu chacho tobva tazoona tese tiripo kana kuti muri kuda zviitwe muri kwenyu mega kumamisha kwenyu takutokumbira kuri vana baba mamuka pano paruzhinji zvinobva zvaburiswa kana chiri chidhimoni chinobuda chotaura ndakatorwa nanini ndikaunzwa apa ndikagara apa ndini ndiri pano handizvere chiremba ichokwadi ichocho tinoda kutaura zvakajeka vanonga tisapedze nguva muri kudaira kuti zviitwe uyu wabuda wototeterera ari kunze uku isi takagara ipo panapa munhu wacho ari wana baba ndikupira kuti mutauraorganiza tindinomoa ore nyaya achatange kubva masoro kwako kada kutangira pakati tozva kutangira pakati da kutsikira zvotaura baba takauya pano shuwa padare panapa tikabuda apo zvikanzi toda kuti uende nemuprofiti neng'anga tikaita zvisati zvamboitika futi baizvozvo kuti uenda nemuprofiti neng'anga pamba pangu kana zvauda kuti uenda nemuprofiti padzi anzi tikisazviti ndipo mukana ndakaenda kupi ndakuda pisoda vasvika tikweningamaita sambwenyi vasvika tinodzokera futi kuna mama izona tsamba yakuya kuno futi patasvika kuno kwaendera munhu wacho nyaya iripo ndeyekuti tiende wabva chirembo yakataura kuti kumusha kweishuwa kune zviriko kana pakadzika kune zviriko saka hapana asina kubata zvakavatapa mimi marumese mimi asi zvihombe zviri kubva kupi mumashurumu ikati kuna kana zvinobva mumashure kwedu tienda kumba kwababa kuriko kuone mari handiti ini ndikatotomba vakwazi iwo komana wangu wari waida nemi waningi nongwa zvikanzi musha kwedu isusu kufamba kwazvo kungonetsa mari dzacho amweni aripo iye akabvata amweni no inini ndogona kuti wai pamba pangu waiti zvinozvo pamba pangu inini ndiamoni ndikuti pamba pangu ndandarama hai vakwazi dzikai nemuprofiti nachiremba nemupurisa musi wa 14 varadzika umba nemuprofiti neningirike neng'anga nachiremba tasvika kumba ikweyo kwamoni kwacho chiremba aifanira kuvarutsanangwa ndauya kuzokugadzirai panapa zvatiri kuona zvihombe ngezvekuti zvinhu zvekumashure imi muri 1 2 3 4 5 hapana asina kubata zvinhu zvake bavanapa zvokugadzira musha wakewo uyu muri kumuita ari kunzi akatora ng'anga muprofiti ndizvo ng'anga muprofiti saka inini ndakugadzira kwaitore takatabvanapa aita back center ndiamoni nayo wesa tore back center kuti zvinhu zvazvo zvese zvinonetsa mukati memusha zviende kune munhu wacho iyo
handiti tazekere kweko shuwa chiremba akabva vatomwana ndaugadzidza eprisenda handiti ka agadzira zvaakagadzira ipapo vatandoparadzana vatandoti awaenda kwao awaenda kwao ipo ndakazoti iya muno zvakazofonera iye chiri chirembo kuti wewe wati asaona atasidaona action ba iri kuitika kani chiremba andida vati 2 months no 2 months waina adoda tiri kuona action pana pekuti pane munhu ari kuza kana pane munhu afa mazvona saka ndiko kuti yachakapyazo kuti mukoti muno yasvika mukoti muno ibva yatombo ati manheru muchitonderera vadara yakatonga nyaya kuenda kumanheru andataura nyaya yekuti yakataura nani namaereko kasi nyaya kana iri nyaya zve pane nyaya iripopo iwe mudhara ida kunyaya yakatopera handiti indifekiti zvendakasiya basi ndechekuti ndinyore tsamba yandakanyora tsamba ndina ndikuti tsamba imakanyora vanondobuda tienda kumariketi nyaya yapera nyaya yapera but after 2 weeks ndikundakazoona futi masoko afamba ekutaura kuti kune nyaya futi kwamambo kati nyaya yacho futi ngeifuta kwamambo asi kwangu nyaya yacho haina kupera haina kupera kutaura akaita alright ticharodzeka ndizoti kudii saka newadai pana apa tidaidza vanhu mambo wacho iye kana ni nyanga yataura maereka ndiye anga ariko uye mupurisa ndiye anga ariko zvakataurwa zvese iye zvinozvi uyo ati uye ari 1 kwakunoona about 6 vanga urumba imunhu vakataura nyaya iyeyo but iye zvinezvi takuona munhu wani chete baba mwakanganisa kuti apo mwakabva Tumbuka ini hana kuenda Tumbuka wakaenda wega na chiremba apo wabva Tumbuka wabva wapinda mumba kunyanga apo vana watomhanya kuti zora dokatidzokere kuya kunokuma kumbe aonesa kwabva kwauya foni haro baba atopinda kudera foni mubhedhu haro ndiwani hai ndine baba yetungonamata naye yamuponikesi unamata ponikesi baba iyo mwana wenyu anifonera so zvinezvi kuti kwazi kuchechi kubonikasi hakuna ngogona bekisona senda suno here suno so ndatoti watotise uyu bado zvidazwa kuti kwaenda vanhu kumba kwenyu avo vakomana vanga vatovhura dhoo wakaona ndikupuriwa iye chiremba nanyabereka nayo ndikati wakomanamirani nyaya iri kubva uko mwabva Tombo mukomana ari kuenda kufanira chechi kwedu kubonikasi kuti ndiite no back to center asi wakomana vanomboda vavata mbuya mwana arwara kwedu zvaanondipindu waibva wandovhura dhoo waibva wandoenda wakomana saka back to center changada but ibva ita musi wachoyo isisu hatidi kutendera nenyaya dzakatifanira dzakadai vana baba mamuka mune mhosva tanzwa zvabva kuna muprofiti tinzwa zvabva kuna chiremba mune mhosva mhosva iyi hairipiwa munhu wani baba kana tichiti zveumashure imi hamuziziva hawazvisiva ngezvekugara pasi muchiona kuti nyaya izvo dzirikoma dzakadai todzigadzirisa sei semusha kwete kunongedzana mune mhosva pamusoro vakaita nawo wakatotsanangurwa nekwakafambiwa nemadzisekuru avo chiremba avo akati ndida kukwanisa kuti ndiwaperekedze kwakatorwa zvinhu ndakazvinyora pasi ni kwazvakatorwa zvinhu zvacho wakatotaurirwa zvinhu zvakatorwa kupi garai pasi tiperekedze zvinhu zvamunofanira kuti munoripa kuti mugare zvakanaka musha wakataurirwa nekwamamuka wakatorwa zvinhu mukati memusha wakutokuziva asi wakabva wati tiriuda zvanhasi amene zvawanga utsvaga zvanhasi ndezvipi susenda yacho kupa munhu akafa ipapo manje tati mune mhosva garai pasi mugadzirise musha saka mwana ari kutinongedza anonongedza bcause anenge ari kutambudzika zvikava zvakunongedzwa manje mwana ari kunongedza manje habati zvomashure banenge akubata mubereki uyo ari kuona baba wake asi vamwe havabati bamai asi munoziva here kuti kana amuri 5 kana 6 akafa mukoma anenge autedzera zvokuti anenge azi ndiye baba ino pane panosvikira zvinhu ndiye baba ani pane panosvikira zvinhu pasina isho wakaita baiwa saka tati imimi tabata marutivi emuprofiti nen'anga nachiremba tati mune mhosva yekutadza kugadzirisa mushaini ndive muripota amuna asagari zvakanaka pane nyaya tiramunzwisisa pakati apa ameno nita kana muri nditeerera wamunzwisise nyaya pakagarwa pana padare riya pakanzi baba mamuka pini pakanzi mwana akaona muchipwanyira hari
Makapa mwana hari handiti. Ndobva anopamirwa panze. Imi ndobva mataura kuti munhu wandakashedza ndisani? Ndisapabwe ndizvo. Ndizvo. Ndiwe here wakapwanyira hari pasi? Munobvunza inini. Ndiwe here muprofita wakapwanyira hari pasi? Inini. Hari inini handikutaura chokwadi. Mababa akaipa. Ndakata futi kutanga ndikadini baba avo ndakaenda muchechi. Akaenda mvura, akamwa mvura. Kani mabhodhi ekuisa. Zvazvitaura uya zvazvira mukomana ngezvemumusoro make zvezvi. Zvekuti akaenda hari aipa amuza kutaura kwomunhu. Handiti kutaura kuti zvakataura. Amoni pamusoro changa. Amoni. Sorry, maitira mata. Baba mwana chaira iyi mwana iyi. Inini handichaziva masi mwanangu. Mai ndiye ngozi kuti mwana Maitaura iyi tikadungura nyaya taura iyi. mai ndiye mwana wacho. Inini ndokumbira wangu toti nditaura kuti pamusoro wadari. Mwana uyu haana kutanga nhasi pakupenga uyamu. Ini ndine mai wacho nyakutumbura uyu ndiye baba wacho. Amwana haana kutanga nhasi pakupenga. Amo ndosotanga kudhara. Tinosimbira tikati pena zvichadini zvichapera. Ini ndakapinda muchechi yemwiya yepamusana wamuna. Tienda koprofita wada kuti pane zvinhu zviri pai zvokupamisha zvataura painini. Asi vanhu vaisabvuma. Apo akazobva kuti sapabwa adouya kumba kwedu komwaya mvura. Amona akarora wakadzewa 7 size yake. Haana vaso angasina ba. Uye anozorora zvitezvo ana matiwa ndimaipabwe. Ndiye adogara naye so nezviri mumba. Asi mukadzi wemunhu unomhanya kumba wake kwavhungunuka. Asi mwamuna wake ari kupenga. Atima hapana chakapokuitira ipo penye. Inini amoni akanifukura baba ndomutaura. Amoni akanifukura ndakarara. Amoni aisoti akabva kubhawa. Handiro kufukura. Amoni eti akabva kubhawa. Ndoda kutaura chokwadi. Amoni aisondifukura. Ndakarara arusvaka hembe dzababa dzopfeka. Aiti weekend yega yega angotochinja hembe dzababa mabhuruka opfeka. Zvino haana kuzova ndichadorara weni ndaifumuka. Aibva asvika kusumudza mubhedhe ndisene pitikotikana nechimba. Amoni vandadadza kumba kwedu. Kumba kwedu aibva vati uda kuvatsadzanisa. Amoni ndibva asumuka aibva anira munin'ina wake. Ndine wakomana waiti basa. Ndibva ndasumuka bva ndaenda kune baba munini kuToldbek. Kati baba munini ndotanga kufona. Baba munini Amoni anira Edward abva afenda. Baba munini haana kuita action kana kuuya kana kuti kudini. Vandandonyara. Vanese kwaibva kuti kufukura kwa udoitei mwana wedu. Ungoti pang'ombe Amoni. Amoni akati alright aibva anyasa uyo bhuka riri chumba anogona kudzika ungotora. Aibva nyora Amoni kuti alright ningoti ngobhadha. Asi ndini ndakabva ndasumuka ndega kukuita kumba kuToldbek kune baba munini ndega kubvisa mari ebhasi. Vandasvika vandatora baba munini. Vane kupenga uku Amoni kupenga uku. Saka ndizvo zviri pano baba. Ndobva naAmoni kudhara. Handichatauri futi. Vaivasapopedza kuzoti Amoni aite mhumba. Amoni akatora mukadzi wekutanga ukwasanyatwe. Nditi anondipedza chikoro. Mari angasina ibva ndabvisa mari inini yekuti matsvagirana. Yapera ndikuti takuona zvinhu zvakubva nekuona tambi zvinhu zvakubva wakadzi wawanda sikuda kuti mutadzokirana nevana wenyu imhuri yenyu iropa renyu wirirana inayo Samba ndakapiwa panapa ine mhosva yenyu dzakari kuti wakapiwa sei samba ukuenda kuchechi. Baba dare rino raona. Tatichida kuwirirana nemimi nezvakanaka. Asi samba yakashatire makani. Baba makataura mambo achitaura zvinokupa munobata. Ndizvo. Ngatiremekedzei. Imini hama dzenyu ndofunga mimi naimi imwiri mukongo munina mai guru wako mobatana moita zvinhu zvataurwa namuprofiti pano moita zvinhu zvataurwa nachiremba pano sanganai moita chinhu hwani ndekuti zvanzi mumaoko menyu hamuna tsvina asi mumashure menyu ndokune chii ndokune mweya iri kukuteera inokufudzai usiku nemasikati
mana saka tati mimi manje muri vanhu vanotowirirana musagumbukirane musaitirane hasha tauriranai namuprofiti wenyu navana chiremba. Saka isusu kuti mhepo idzi dzipere pana anogona here kugadzirisa kuvhara mweya semataurirwo aifanana maipapo. Inini ndakandoda kuvhara mhepo chete kuitsiga kuti isasimuke nehasha mukati memusha. Inokuwadza imimi, ichakuwadza mukadzi ungoona ngoti pu mukadzi wangu afenda chii chaitika imhepo iyo inosimuka nehasha. Asi apa yakomhodzwa yarara pasi motorora nemunin'ina wenyu nemibaba namai kuti mogadzirisa bifu. Kana muchienda kuchechi yenyu munombosiya zvechechi motanga magadzirisa ndokuti mukamhanyira kuchechi mhepo iyi haina kupera. Amuna achatora dema achikutemai straight imimi kwete zvemanyepo kubvira kuti chikwata moti mwana ada kuenda kupinene ari kutoya naro straight kokutemai. Haitongwi mosakada inonzi ihuku yadachi mazai ayo wana wacho iri kuzvirovera yega mhiyo dzacho mazwa. Ipapo edzai kupabata mupachengete panapa manzwa nebaoni. Isu tiri kuti muwirirane namukombo wenyu takamboitaura tikaitaura nhasi uno ndofunga rakechiita tiungotaura the same story isingagumi. Imi kana muchienda kuchechi mai muri kunamata kani munombomira kana muchipfeka gemenzi munombokurunura momboisa mombogadzirisa chiwano nekuti mataura amona akasvika kanokwana kuita ka1 dhuze katatu achikukundurai makarata otherwise achakubatai chibharo muchikakati hamusina simba naye uyauri hamusina simba naye mukakakatidza kuchemera hapana vanhu vanouya anondi baba namevarukana mubamawo siyai zvakadaro iye ari mwana wenyu. Saka kuti kumburai magemenzi misapa mumbogadzirise chiwano chifambe. Kana chinzi chinopera nemhepo inodzingwa nemweya inongodzingwa ichibuda ichienda. Handizvo ndo zvinhu zvakanaka zvokuba kuti mukuwirirana ndokuti mukazoita bopoto aipunguti yakanaka. Mwana baba pabwa inini musi wacho mataura nyaya yedu ndoda kuenda nemi chikutsenhirai cha musi mataura mukomana wenyu akataura kuti makamupa hari mukatibata hari hande imunzenganzenganzengana mamurikorwamu ndoda kutaura inini saka ndati ndinomboti dzimwe zvacho muchitaura taura ndichizvichengetedza ndozotora icho neicho ndosanganisa kuti musuya zvakanzi musuya zvakanzi togadzirisa chinhu icho kuti zvinaka. isusu kuchechi kuzviratidza hatishandi nehari nemachira kana maretso nezvimwe zvakadai kana kusiyana nemvura nechiprofita nekupanikwa zvega zvehari zvamuna ndokusekana kutozungudza kumusoro zvehari aiwa imimi mapedza mwana chiremba yedu wapedza. So chiridiwa badzi kuti babawa nababawa nevamwe wacho mubatane muite chinhu chimwe. Ngozi inopera nekuripwa, chikwambo chinopera nekuripwa. Achinziba tora muprofiti ndidzinge ba muchatemana mukaita basa rekudzinga chikwambo mumba chakasodyiwa ndivana sekuru wenyu nengozi yakazodyiwa ndivana sekuru wenyu chasara kutemana mukati muprofiti dzinga ndibve pano zviri kuenda mumba mani handi zviri kuenda mudzinza. Saka zvinopera nekuripwa kuti mugare zvakanaka. Asi maprofita rinanganda umbokubvunza kwenyu kubadha bhodhi kwenyu kwamunoenda kungave kuzinapa kusinepi munotenderwa kuudza munhu here kuti muroyi uri muroyi? Hatitenderi. Munogadziridza zvopera? Hatitenderi. Kwete kuti munoisa sauti futi hatiwedzeri muimiri baba. Hatitenderi. saka sei ndizoti munhu muroyi?
ipapo panoka patoresheka hazvibvumirwi nekuti exhibit kunge wakatona akabata nyama yake gumbo remunhu mobva matomubata kuti dzvi motoenda naye makamubata ipapo vamuroyi kavaona akabata gumbo remunhu kwete ukangomuti iwe muroyi aiwa nyaya iripo ndeyekuti nyaya yatongwa shuwa panapa asi zvivika ndezvekuti muridzo yenyaya avuwa panapa kufambira iri nyaya yetsamba kuitika kumba kwavava nemwana waandakaenda komusuma kuti mwana anera mukoma anoitwa akaramba akanyarara chikurai mugadise musha wenyu murege kuita zvekupumhana asi mupurisa akauya uyu vanhu vaira vataura chinhu chiwani chinhu chakangofanana. Imimi vanhu vanobva vomamuka ndima kuchitora dare revanhu vairi, muri kuda here kugadzirisa mwana wenyu adzikame hana yake igare pasi isarambe ichirohwa, kana kuti muri kuti hameni hako mukoma ndiye mwana ari kuserenguka inini wangu haasi kuserenguka ngekuti mhepo yachoka iri kufamba inobata futi konawo nemhuri yawo kufamba haitongosimu kuenda kwamukoma chete. Saka tikuti imimi wairi batanai mugadzise chinhu. Aiwa tazvingo toda kubatana togadzisa mubva magadzirisa shuwa. Ava mukoma kana wari kuenda kubhodingas kwako wautaura kuchechika vanombomira zvechechi mukoma mogadzirisa zvinhu. Tati mwana wenyu achaguma akukutemai demo, akasakutemai wobva aenda kotema mwana baba wepanext door kana mai wepanext door, munofira mujeri. Mukadzi wamai wake chaivo imimi wacho munofira mujeri. Saka gadzirisai mhepo idzi muchiri padhuze mabvizwa zabatwa. Kuenda kuda ngobvunza ndinzwisise kuramba kuenda vamwe muka vachiramba kuenda kuchechi vachiendawo kuchechi kune ine kugadzirisa zvinhu ndinoda kuzvibvunzisa kuziva kuti kuramba kwavo vachienda kuchechi because muchitendero tine munhu anoenda kuchechi, tine mahedheni anoramba achimwa ndoro, tine anoramba achiita sei. Saka ndauda kuziva kuti ivo kuramba kwavo vachienda kuchechi kunokutadzisa here kugadzira mhiko dzenyu? Zviri kuafecta baba kuti watoende kuchechi pamwe kutomhanyawo izvezvo kutomhanyawo because hatibvise munhu kakuti muntu uya chechi umwe doro muhedheni zedu. Saka tadauda kuziva kunini ana chiremba kuti kuramba kwavo vachienda kuchechi kuneine kuti mugadzirise chiwani. Hakuna mhosva kuramba wachiendawo kuchechi wachizvinamatira. Dzimweni dzenguva wasugona kubatana kuti wagadzirise kuripa zvinhu zvakaitwa nemakuru wavo. Saka uyanobva ndirega ndirambe ndichienda kuchechi kusvika tawirirana tochienda kogadzirisa ndokwamumira. Saka kuenda hake kuchechi hakuna problem. Asi kana wati wana chiremba ngatichitange kugadzirisa wanombomira kuenda kuchechi wopedza wozvizodzoka wakupi saka tibvunzewo baba imimi munai mukoma baba munini mukoma kuti aramba achienda kuchechi pane zviri kukuafekitaiwo here kuenda kwavo kwavari kuenda kuchechi? Nauya takauya yamunobvunza isamba yakabva wakanyorerwa vakamuisa kuenda kuchechi asi takanyora vaizvo zvadaro izvo zvinobada kudzika mushabo endi wakanga varamba kuti isusu pamba
ticha wacho havasviki takuda panze pasera ndapanzwisisa dare rinoti sitakanyora kuti vasaende kuchechi saka futi tisu dare rinondori nemasimba futi nekuti haidai toenda kuchechi yenyumbi igadzirisa zvinhu zvavo ndopandabvunza baba muri kugutsikana here nezvataurwa nachiremba nemuprofiti pamusoro kwatanga madare ese dare reirakauya panaka baba avo ivavo nababa avo nevamwe vacho ndio havapo papanaka vakavakati wandei vakavakawanda asi mhosva nhasi maura kuramba kuti izvi handiti baini handipo handiti sei asi mazuva esi maiuya panapa manga makamirirani makamirira mwana iyeyo iye asina kuya nhasi makamumirira nhasi mauya kuti makamumirira pamusoro pezvondokuramba kuramba futi baba musaende kuchechi saka tiri kuti zvii zvacho zvamuti wasaende kuchechi pamusoro patakaita dare rakapedzisira amoni akakumbira kuti chii chii chaakakumbira amoni akakumbira kuti handisi kuuya nemhaka yei nemhaka yabasa kuri kuuyani makamirirani ndati amona akati handikwanisi kuuya ndizvo tikuirirane akati yama akati handikwanisi kuuya anenge akamirira inini ndiani ndibaba hazvizvo zvakataura panhawetsamba majekerwa here handitichatakura shoko toswerera nyaya yaperera pakuti gadzirisai mhepo mogadzirisa mhepo ndo zvatiri kuda tikagadzirisa mhepo iyoka hakusina futi mukomana wekuti achakuvhiringa chete haachambofi akakuvhiringa nekuti mhepo inenge yapodzekwa yatonhora asi pane mutero aichakanapa ataura kuti kana iri mhepo yakaparwa noyeri kumashure kwakaurayiwa munhu ngozi haivharwi musafe makanyeperwa ngozi haitwisei haivharwi mutemo wayo kutoiburitsa yotsanangura ini ndinobva kwakaterere mubhuku rakati ndinopapa pakati moenda kobhadhara zvinhu izvozvo mapedza kwete hakuna chinofamba saka peindikaba mamutsanangurira baba uchi akamiriramu ndiye baba uchi isamba mamutsanangurira isamba yakaiwa kumama aiwa tamutsanangurira kwenyu kuchechi kusaenda kwenyu kuchechi asimugadzirisai mhepo yenyu chete kuenda kwavo kuchechi kusaenda kwavo kuchechi anachireka kuti hazvititadzisi kunge tichiita basa ravo hatimupi mabail restriction conditions isusu tati ini migadzirisai kuwanukei kana mazuva kuti raiti takuda kuenda kudzinata mapurisa uya tibatsirewo tifambe tese tokupai mapurisa mofamba vese mapurisa takafamba nayo nemiri tiite sei apa mari hamuna kumira amu chitauraisa jestinini kuamona ati kutumaidwa kuti edward enda miro nyanga kuti ndimo pamsana pane mwe kuti mwana wangu ari kuvhana naye
Saka hapo maiwewe. Kuna kushindwa vese. nawe walegenda kubata maprofiti ngadzai nauye musha menyu unoda kumbata angapanituzaaushamakubatana zvataura mauchinja makubata maprofiti ndakasungwa nemupurisa chizi ndobvisa mari yekubudisa $30 mari yedare $30 saka amaisindabvisa nhasi handisiziva kuti padare magazini rwaitwa pana mamuka neni muprofita handizivi mari dzangu dzinogona kurowa here kana dzakamira sei. Ora, simuka imoto wewe. Simuka imoto wewe msaini dada. Kana kwa nyumba Simba Marius.